kazi. Poto doko rokuisa porridge. Ati wanani pamutauro apa vasikana. Zvizvi kuisei guys for the people. Nasi izvondo. Zvairi zvondo vanhu vanga vakamborangana kuti vakuyekera. Vagoenda kundoita zvekuita zvitira. Saka bacho nevakanyonoka kuzuva. Pedza kudhiga vamukira futi nhasi kuti vandodhiga saka vapedza ndofunga pavati vachivatora vakomana kuti vaende kundodira ko moza uyu mukomana uyuka vakatomukonewa kare saka wabuda neshamwari dzake pakuseniseni hamene kuvaperekedza shamwari dzake sekuti ngoro anomuona iri pano sekuti ada anga asunga madhongi ake aenda kundotosunga madhongi mvura yaidyiswa panhu panofanira kuforomewa mangwana makuseni madhimandi kufuma vachiripo bhikozi nhasi vanhu vazhinji vaenda mhene ndofunga kuti ndo kunenge kuitwa zvemanyaradzo kana magadziro zvezvi saka neobviousi kunenge kune madoro nenyama dzedziriko zvakazara saka vanhu vese ovhe plus munhu wacho aenderwa iyeye ihama yevanhu ari kunoko ndo vanhu kwavainda vese nhasi kureva kuti isusu totomirira mangwana kuti kana mangwana vamwe vakakwanisa kuuya vanenge vari pevavo tototanga kutodii kutoita tizi kuti vangani vachauya ndozvipo isusu toda kuti tibike porichi yedu pano tikanga taita zveporichi yedu pano toita chimoto fulawa yedu yedupe fulawa fulawa yedu iyo inangu yekunoku yavanobika handiigoni ndevanhu vekunoku vanonyanya kushandisa fulawa yekusouth africa saka inoiswa yeast inyi furawa ine yeast kazhinji kacho ndowanzowanza yeast chovava saka ndinoprefer hangu iyo self raising saka maturuzi edu ari mukatumu izvozvizvi toda kubika porridge redu ndane 5 minutes ndichizama kubatidza moto pano this time tiri kubatsira nemuzikana uyu ndiye ati kuti ndikudzwa kuti todini this time tofanira kuti ubake chete yes yes wazoita mhepo yange yakawandisa pano kasazvo ndisvodedzazvosvodedza please tanzwa nokudzimira mastika ndabhara pana pamhere kuti mangani kunoita sougoma ngasati varye makusimana anda chipunu chikuru ndigokanya vulawo nesauti tuma zvimwewa ukatuma vamwe ava vadzoke vapinda mumba mumandodeedza iyeye mukura ari kufamba kuti zviri pai toda kubika porridge redu nezvinhu zvavo manje vanozvishanda vanoshanda zvavo asi mavhu zvinenge zvakazara kwabata inogopa mukomana kwekuisira kutongoisa pasi kudai hatina kana dishi kana dirai kana chii awatira sagairi kutaisa zvikafu pasi apo hamino kana azvirwa zvandataura zvakwana chirega agona gutu chiuya kuno ambodonha tachema zvingaiti tamboti uya nedhishi kwakuvigirwa ndiro mhepo yakawandisa isu nhasi chega handisi kundomuti kudii nechirudzi chawii poriji munhu wese anodla dovi dovi noriziva isa ufi papapapa
nasi tatamai suti katika tini basipe mutu pisa uko. Njipeleko njiti. Njitu nuzi. Ano panda vakuno uto kuna kutora chini kwa kishoneshi inindunda bataru zikungoti matikwani ulondongo zio na machoroni machoroni Kwa bodori ya ripira kanga rasne matembe madeko. Kabi kwa masai. Ambipa jamwe bodori. Iyo ahudi kutumwa. Ripi. Amune. Amune. Dera wo. Chini ano kumbira bodori. Ndipo ekera angu fulawa ni ekera. Ino manje chimukoti chacho chaka chene leche kubika leche kusaponji. Ayu. Ya mchichichi utikapeza kubika sata mwu wa usuka mkoti. Chuu ya hondi batiri. Chisi muka. Good girl. Good girl. Auchi wani ya tipike simba. Chakule. Good. Chita good. Good. Icho. Good. Good. Oh, what did you? Hmm? Hmm? Icho. Told the homo to touch bigger for the mood. Hmm? So when I get that? Icho. Be kaiwe. Bika iwe, bika. Mwoto chedu. Lasta bikiri wana. Savlai. Bika savlai. Icho. How's gona? Eh? Eh? Bika. Bika. Gudu. Rovere la chiti. Rovere gudu. Eh? Chupuna kizaka. Ita. Gudu. Udu. Icho. Ah! Samurai, baby!
Zaura wabika, Zaurai wabika, iya iye oye wabika, oimba orangarira wabika, yeah yeah wabika, oimba orangarira Zaura, ah iye oye Zaura, imba orangarira Zaura, iye oye Zaura, oimba Fulahua for the people, iwe bodela, icho, icho. Nema kuma vidi checho. Gudu. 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 He? Sona gizaka. Icho. Icho ya jise vidi nivu. Yee. Wabika, wabika, wabika. Icho. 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 Ika. Keka. Iwe. Icho. Hi? Kuna nzukita se ubugu na ugule. Nei vind. Gusuka. Kokuri kwa kuta gusuka. Suka flower. Suka flower saburai. Icho. Ika. Eh? Icho. Sukuna kizaka. Ah, iye oye sabura. Kanya warangarira wakanya. Eh. Nasta biki wa flower za kanyi wa tasukelewa. Nasaburani! Nasi dia bika chimodo! Eh, iwe! Eh, icho! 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 Iwe! Eh! That's what you're trying to do. Good! You got to go and build it in the mouth. Sawu, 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 sawu! What did you do? Eh? A gona, not a good mono. Your money. It's Quakuya, I don't know. I'm bad. I'm bad. She's a little bit also. She's a little bit. She's a little bit. She's a little bit. She's a Ajiri kuta kukangwa chaiko chaiko. Ah, chimoto nasabikwa. Muna chaisa mbodo manje ndiluvarani. Ndianisa mbodo. Eh, wafara. Eh? Ya, chini kichaita meetings. Good girl. Magona sharp. Kama kuza ngo moto takataka chibika chimodo nasi. Handiti. Saka ichi takumbochisiya takadai. Ndichiyeke. Chimboita she. It's not a good one. I'm going to go to the house. Nasiti washo madibodi atidi kuti rakawanda tidaro kungoti rakire kungoti mudungu mbuha rika chimba chiva ngoti yao type yao ndi ii nini kuti ndeipi yo ii teni ufu wao avava wafamba chitambisa ufu wao avava wakasiani watajaira ikwe hamona uu kudai usoku wakata semu gawa sechi isi ndo watajaira ndo umu wacho ni uya
wandaireva uya uya ukauona wakatosiyana.